rest in Christ. Dzidza kuzorora muna Mwari. Chinokuzorodza handi kuona zvinhu zvichinaka. Chinokuzorodza kutenda muna Mwari anonakisa. Bhaibheri rinoti Jesu achipinda muguta rimwe zuva, mai vane vanhu vakanga vakatakura mukomana anga akafa. Asi mai vacho vaivapo pavanhu vakanga vari kubuda nemwana. Jesu achivaona akaenda kuna mai asati amutsa mwana. Ndobva ati mudzimai nyarara. But mudzimai haagone kunyarara ndachiri kumuchemedza chichiripo. But Jesu anoziva kuti icho chinomutswa nekunyarara. Saka ati mudzimai nyarara. The moment yaanonyararidza mudzimai, ndava kunyarara kutenda kuti zvinoita. Tichibva pasangano pano hande kunonyarara. Tichibva pasangano rino hande kunorara. Tichiziva kuti ndinotenda kuna Mwari Baba ane masimba ese, musiki wedenga nepasi, nekuna Jesu Kristo. I am going to rest in Christ. Kuna matako kuti receive, take it. Wakamuka zvawakaita izvi ndikukutaura, even ukadonha ukamuka unodzokera nenhamo yako. Ndakati pana musiyano we deliverance ne manifestation. Kumanifesta kuti riripo rambo buda. Deliverance is in the word of God. Believing muna Kristo, the deliverer. Peter anorara sei ari patight. He can only sleep kana achinzwisisa Mwari waanotenda. The moment yanorara, denga rikatarisa mu situation yaari, rinoziva kuti hachada kurasiswa. Denga rikaona munhu akazorora mazororo akadai, rinoziva kuti amai ava havadi kurasiswa. Wakaona wakuti ukanzi maswera sei baba wopindura zvakanaka iwe usina mari. Mwaza mwana na baba haudi kuvaprofita kuti iripo here. Respondi chete kuti maswera sei inokutaura kuti hadzina chinhu.